Tinokotokezai mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzakanaka dzozuva ranyasi rochimakumi mairi mumwedzi uno wachiwabvu. Mutungamiriri wenyika yeNamibia ndaitwa hati ndaitwa ini ndaenda kwangu kuNamibia abenhuka nyasi asi paanga achiri kuenda ambopfuura kano kuMarinde Ozani PF4 Heroes eka akaona ikweyo akaisa kwaiaisa maruwa ipo paya pasingazikane kuti mbanani. Saka rekai tigoona kuti zvine chazvichaita chere kuti wareketei naMnangagwa waribe kuburika pachena kuti chii chawanyatsa kureketa chinobatsira nyika. Rekai tingoramba takalinga tikundoshuvira kuti peno akakonawo kuti peno kuZimbabwe wareka kugoseenzesawo mapasipoti waseenzese zvitupa kuenda kuNamibia. Heno manduwe rekai tirambe takandolingira kuti zvinotekaira sei. Kwabuditsiwa mapepa ari kureketayo kutoti kanzuro reguta reHarare irikuita kumhanyidzana ipapa kuendesa ivhu rokuwaka nzvimbo dzakakura mahekita 100 manduwe kukambani yaChiangwa yoPinnacle Property. Wakomana pakaita kunyangariwa pariba ari kuziva kuti sei zviri kudandi ende zviri kuitiwa kawerewere kari kuita kumhanya chaiko kuna vanhu vadichiwa manduwe wakundotanika pachena kuti zviri kuburika zvichibva nekupi zvichienda nekupi. Rekai tirambe zviri tichiringa ipapa kuti vanoipedza sei. Asi dai tichino mapata anopikisa waibva watomhanya kana kumatare odzimhosva kuti zvimisiwe kuno orerere tichiribe mhanduwe pakaita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiringa hedu. Kono zuro uno nyaya yatagodokerera tichinyepewa manduwe yokunzi kwai kukaranda kwakazvariwa wapwere washanu kwaipwitwa dzega dzega dziya manduwe. Unobva waita kusaya kuti kohoko naye munhu aita kupindiwa nei kuda kuti vanhu waite kuramba wachindoreketa pwito dzakadando apa paribe chiripo. Idi zvinoita kuhwadza zvakatondishamisa kuti kuribe kana vhidhiyo kana pikicha yomudzimaiyo asi pakanyangaridza. Rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kwazvinoenda kuti pane achabatiwa chere. Heno ticharinga hedu ipapo. Ko waChina waya wakagowaka mudhuri wawo wachivaka pamusoro ponjanji kwaina mafume taenda kowati wadhiritse ende watozoburika wakutanda kudhiritsa manduwe. Apawo NRZ yega yange yanyora ikati waChina waiwa wakaita kuwaka panzvimbo isiri nzvimbo yatinoseenzesa kwai njanji yacho tichaiseenzesa imi zvakaita kuoma chaiko. Apawo unobva waita kuona kutoti panga pakaita kuoma usaya kuti sei zviri kuita kudando. muChina wacho ari kuti wokanzuwo NRZ waribe kureketa kana chinhu chibodzi nozvo njanji yawo saka ndakangowaka muhembe wakadari. Idi vanhu vanojairira rekai tirambe zvedu tichiringa kuona kuti zvinoenda nokupi asi tiri kufara kuti pane zvazoitika. Ticharamba tichiringa kuti zvinobenuka chere kana kuti zvinoendera kupi ipapo. Kwai UZ yakutotsvaka izvezvi vamwe vanhu kuti vafundzise vapwere wakasanobata basa roari kuramba mabasa. Kwai vachange vachibhadhawa mari inoita madhora 330 masendi $3.30 per hour pachirungu. Mhanduwe apa mariyo kana yadari kwai inosvika zvikamu 60 kubva muzana inenge ichibhadhawa nemayusa asi imwe yacho yozobhadhawa nomazigi mhanduwe. Idiwi zvakaita kudari zvinoita kuhwadza. Rekai tione kuti wachazvipedza sei asi munobva maziva kuti kana padari aidina yawe zvinoita kuhwadza. Ndipo unotoona kuti wari kufunda haunoyunisa watori nani nekutoti izvi kaizvi zvakaita kunyangariwa izvi. Rekai tirambe tichiringa kuona kwazvinoenda. Tikaenda kumatare odzimhosva Happy Mochidziwa anzaiwa aribe mhosva uyu paainge anzi ainomhosva yekuti akaenzi akarara nomubvanano makore 16 kuno anzaiwa aribe mhosva. Nyaya dzacho rekai tirambe tichiringa asi kuringa kwedu ipapa
pano zvakaitika chanja chopfene kuseri tikaiti chazoburika hacho pachena ipapo. Kuno vatatu kwaMutare wanoti Michel Nyamutamba nemakore 27 naMarvelous Nyamutamba nemakore 40 noribodzi naPanashe Muhonde ane makore 20 wari mujere izvezvi kwai wagoona kuti mari iyo ekokeshi yange isiri kusvika kunzvimbo yaifanira kusvika, wachitengesera vanhu mariyo kujusa mufoni. Manduwe wakari vatatu wakabatanidza mari inoita zviuru 54 54,000 pachirungu. Kuno jere racho pakaita kunyangariwa tikaitione hedu kuti izvi zvinopereka sei ipapo. Apawo Mike Chimombe Moses Mpofu iye ari mujeri iyu nowabiache wairi wakazosungiwa makuno kuno mudzimai wache nomubiache. Pakaita kunyangariwa. Wachirimo warambiwa bhero wese kunzi aiwaba imi mutokupai babhero. Ipapo pakanyangaritsa haidi chaakaja chiri kuita kumuka chaiko. Kunorikaiti kuona kuti pachachinja zvinhu maisani anenge achiitawo sei nokutoti panoita kunyangariwa apa. Rikaiti tambe zvedu tichiringa kuti zvinoenda nekupi. Hurumende yedu inonyadzisa kuzvishoresa pokare nokuzvidzikirisira chaiko. WaChina wangodhura zvinhu wakakuwadza chipatara chomhangura wayo. Manduwe pakaita kuoma. Paiwandonzi bhadharai madhora 345 $375 pachirungu. Paindo mari yechoupenzi yacho iyoyi, mari isingakwani kubhadhara murairidzi mbodzi iyoyi ndio yavari kunzi wabhadhare mugodhi wese, kudhura kwese kwawagoita kuribe kana mvumo. Dzimba dzowanhu dzese dzichabhadharwa nei dzakaita hwangwadza dzasiyiwa dzadhuriwa. Unoinyatsa kuona kutoti hurumende yedu idiripe kana basa newanhu kana asi izvi zvinonyadzisa. Kwai kuno kambani yagopa vanhu kumagaba vanosvika 13 mari inoita madhora 200 pamunhu mbodzi kuti watangisepo kare mabhizimusi yawo anga vari kuita haipo pamagabapo. Tikaiti kuona kuti zvinosvika kupi. Kambani yoDinson Steel iri kuita kufara yagoburika ichireketa kuti taakutanda kutengesa simbi dzedu iko kuSouth Africa. Tikaitione kuti zvichaitika chere nguva refu kana kuti zvinenge zviri kudini. Tinenge tiri kunyepai mhanduwe. Ukuwo izvezvi kwai warairidzi waita kuita kumomotewa mhanduwe zviri kuita kuhwadza. Kwai murairidzi mubodzi akuringana newapwere 45 pachirungu. Apa hurumende yakati ichadaba kutora vamwe varairidzi kuti wabatsiridze varume. Haidi pakaita kunyangara. Rikaiti kuona kuti zvinosvika kupi zvakadandizvi. Ndosaka vanhu vakuramba vachindozoti itai tiite maextra lesson kuti zvinhu zviitike zviri nani, nokuti vanenge vatoita kaakukwana nokuremewa nokumaka zviribe kana mari svinhu izvozvi. Wozesa wagoti nyasi hwange iri kugaya magetsi churu chibodzi nomashanu mamirioni omawati ukaribha 400 mamirioni omawati wakazvimira wegani 30 omamirioni omawati. Pabodzipo hwese wari kugaya churu chibodzi no444 1444 megawatts pachirungu. Asi munozviziva kaa kuti kwedu kujecha zvinosvika baizvi tinoramba tichindokwana nokudzimiwa magetsi. Wakuruwo EU warumirira EU muZimbabwe wagotokurudzira mabhizimusi okwawo kuti akumana nguva ndiyo iyo kuti muuye koisa mari muZimbabwe nekuti Zimbabwe yakuda kunaka. Edi hino zvavari kuona rikaiti rambe zvedu tichiringa kuti zvinoenda nopapi. Tinenge tichikunyepai zvimwe toringa zviri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa. EFF yagotoburika ichihwadziwa fani kuti Ramaphosa ari kuda kunyepera Elon Musk kuti ari kumupa
zvinhu arida kuti azomubatsire kuti kambani yacho ipinde muSouth Africa yoStarlink. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Wakomana iko kaEFF kari kuita kung'ara chaiko. Rekai tione hedu kuti kanosvika kupi. Kuno watatu wachena wari kusungirwa mari yomamirioni matanhatu ano zviuru mazana matatu 6.3 million rands pachirungu. Kwai wakagoti nzvimbo yokuti mari dzokubhadharwa vanhu dzinge dziri mari dzovanhu varipo, aiyo waita zvavo kwai waita kuita chikiribidi mhanduwe. Unoita kusaya kuti kohoko naiyo vanhu vachiita kudandi idi zvakaita kuoma chaiko. Ukuwo Hongirendi kwai vanhu wasiri zvavo zvomuSouth Africa waakutomanikidziwa ipapa kuti wabhadhare mari kana wada kurapiwa kuzvipatara zvikuru zvoSouth Africa. Pakaita kunyangaridza kutanda muGauteng imomo. Kwai ipapa anenge atoita mimba muGauteng imomo kwai zviuru 15 zvomari yokuSouth Africa ndozviri kudiwa kuti munhu apone. Warume pakaita kunyangariwa apa wari kureketa kuti wanoida yese unobva waita kuona kuti zviriita kusungiwa mabhaudhi apa kweduno mabuja vanhu taimbotizira kaa tichienda kuSouth Africa wendo huno kwakundoita heno sukunasai tirimo muZimbabwe mwedu muno. Kubva mangwana kwai kuri kuuya mhepo inochando chiri kuita kufuridza mhanduwe kuSouth Africa kuku. Rekai tigoona kuti wachaita sei, chapera sei, tinenge tichikunyepai. Ukuwo kuEthiopia kwai wasunga wana chiremba wari kuratidzira kuramwa mabasa anonyaya yekuti wari kudawo mari yakati wandei. Pakaoma. Unobva waona kuti idi dzimwe nyika dziribe kana chizvino. Rekai tirambe zvedu takazviringa kuti zvinosvika nopapi. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kutikaira sei. Uku nyika kuEurope dziri kuramba dzichiratidza kuti dzaakuda kusimba peno kureketa nokuita kuti Israel ireke kugoramba ichiita zvairi kuita. Rekai tigoramba tichiona hedu kuti zvinosvika kupi. Pakugumisira England watoburitsa chikwata chawo chavari kuti ndo chichatamba musi wechina. Chedu chichigere mhanduwe. Rekai tione hedu kuti wachasvika papi. Asi kuziva kwedu iye Sikandaraza Simukanyasi yuyu anotosvika achindozobva watoenda kotamba. Zvinoita kuhwadza. Wanga waripo nguva yesei waribe kana kupuwa nomukana. Rekai tirambe zvedu tichizviringa kuti zvinoperera kupi. Asi tiri ipapo rekai tidifambe mhanduwe. Ndini wenyu mhanduwe onhawu.